pamusoro yechengamire nedare ndoda kutaurawo ndichiti nhauya ndikupomerwa yekutema miti yekuclear land zviri pamutemo. Ndoda kuti nditsanangure nchiti yakatangira pakuti ndine maprojects andaita ndine mbudzi handibvume ndine maprojects andandichiita ekuchengeta mbudzi nemombe. Naizvozvo ndichiitira kusaidi kwandandichiitira even nekurima ndichida kuita horticulture. Saka ndachiita zvekukumbira minda zviya. Saka nyaya yakaitika ndikanyorera tsamba yandikanyora kuna sabhuku wangu, ndikanyora tsamba ndichikumbira pekugara nepekuti ndikwanise kurima ndichengeta zvipfuwo zvangu ndichiita horticulture neanimal rearing. So nyaya yakaitika ndeyekuti pane procedure yakanditi inofanira kuitwa first. So ndanyora tsamba, procedure ikaitwa because kuti mapepa anofanira ndakanyora kuna sabhuku wangu ikanoapprove. Sabhuku Chidau. Kwete sabhuku handina kuuya naye. Okay. Saka procedure vakaita procedure vakati panodiwa vanhu ema kwavazoasesa vakati zvese zvinoda kuitwa panoda kuendwa kwakansela. Procedure kwakansela ikatoitwa tsamba ikanyorwa ikaendako ndikatosvikako kwakansela ndikazikotoona sekretary wavo kansela wangu wabuda wangu asipo kwatinosikuona kansela sekretary aripo tikataura naye kati chipfurire mberi madzipepa enyu apo chipfurire mberi munoita sei munoita maprojects enyu amunogona mamuchida kuita tisazouya kuchiona kuti muri kuita nezvei kulendi yamapiwe. So naizvozvo ndakatotsvaga vanhu about 15 tikabatsirana tikashanda tikaclear pataiyoda kushanda napo, and then for now tanga tikutoprepare kuti tise waya nekuleya mapipe atanchida kuleya so that tikwanisa kudiridzira tichirima zvokuti tikwanisa kufita zvipfuwo zvedu. Saka nyaya iripo pekutaurika iyi handibvume nekuti ndakaita procedure nezviri pamutemo zvinoda kuitwa ndikatenderwa kuti ndinge ndichiclear land iyoyo. Right. Ndokupi? Chidau village. Chidau village. Pale ma hectares wanga? It's approximately 1 hectare. Approximately 1 hectare. Yes. Masabasho mnamu? Yes. Kumbira kuti muteme miti. Akadhindwa ariko kwa sabhuku ikoko. Handizive kana vanga vakwanisa kumasiya. Unofana usara nangu? Macopies. Manhingi vapiri vagogo taurira vanhu vese vasimudaro vabve vaende varege kuti kangasani ngavanokurukura nyaya dzavo vari kure. Now ndakaita kutaura kuti kuclear land hakurambidzwi asi kunoitwa zviri pamutemo mazvizvo. Saka uri wakaita zviri pamutemo wakapuwa nzvimbo nasabhuku. Ichokwadi chengamiro. Very good. Now kumatsamba acho kaekuti enderai zvichimberi muclear land for that project iri kupi tsamba yacho? Zvichidadai vanga varipo sabhuku wangu kana ivo sekretary wakansela wangu kana kuti vachipe mapepa asi mamwe ese macopies achona ndanga ndine pane kopi yandikanyora inini ndichipa sabhuku koita kopi yakanyorwa ichienda kwakansela vachinyorera kansela kuti ndonyaya iripo vachaapprova inini kuti ndiprocede ndo matsamba ndinawo. Kuforestry veema vakauya. Okay, veema vakauya vakaasesa. Vakakupa here ningi yacho assessment ningi copy yacho? Inini havana kundipa specifically. Ema iri kuuya ichiita EIA yekuti impact assessment yayi kuti apakafita project apa hapana dambudziko riripo paenvironment ipapo. Ndizvo kuti kavani kusiya kavani kupa assessment report
Okay, that report I think yakauya prior pasati panyorwa tsamba yekuenda kwakansela kuti iripi ndo zvandiri kubvunza muda here haina handina changamiro saka yakaitwa shurudzii ripoti kana musina maoko menyu imudimuridzo project ichokwadi makapuwa dzivi vakaichitora mupuwa license renyu mopuwa mapepa nyese mwonzi ko muri kuvakire bandi unongobudisa mapepa akoti aya ndine authority saka ive inyari kupi mapiwa mapepa inini angu macopies ipapo ndiregerere changamiro wangu angu nanga ndisongoenda matakura macopies nachiti vanenge vari kuno sabhukuta secretary nachiti vanenge vari kuno saka unfortunately ndasvika kuno asiko mamwe mapepa achino vaigona kunge vakupai taura muchitaurisa kuna mai taurai tidziva mai ana asabhuku nasekretary wavanga vari pano saka hasi kuzari kudzokera kwavo vanga vapedzerana neme here asi mana akatotaura kuti ndiri munzira ndiri aiwa ana sabhuku ndachiwadi sabhuku ndachidirawo zvimwewo zvisiri nyaya yake kuzati masamba ivavanga muri kuziva chandikubvunza here hasi kubvunza zvepasabhuku procedure dzepasabhuku tiri kuti makaita zvakaitwa asi ndiri kuti kuzotema miti uku kune mvumo yako inobva kuforestry nekuema kana makaitirwa muri project yeema ui assessor toda assessment report kati kuburitse munyaya toenda kuningi kuforestry mutsamba yenyapa yekutema chi yekutema miti zvatopera iri kupi ndinotenda kuti tsamba iriko ina sabhuku kana kuti secretary wavo Shidao. Last week, I'm 2 months this week. Maxine is the law of the Rampana. We Marabasha of Bali in the day. Now I don't put some questions. That was somebody a matter of access of Marito. Pumana was in Ganima, I am one of the area. Yeah, to pull up a second and I have I stand up. I took the action of war. Sara, I ain't got me, President and I ended at 2 million you are processing in people and that way. In dinner for someone to the city from Chile. So when you struggle and I was another that the Sanova chief was that is what you command. Rashid was saying, you need to ask someone. I'm still moving the project. The ceremony of okay, man, I will deal with the project. Okay. Sakai, that are we more ability. Right, Papa Point, the matter among the Chagas document. That's that. Mapombera ndizvo specific wakatsera asi weema hapana ema okay, all right, interesting. As we know, Emma, this was monitor our journal of younger cancer. I need Emma. I just got out of Emma. No more things now. Yeah, ndinotenda changamiro wangu nedare musandirambe nekuti uchitanga unenge uchiti kutedzera procedure but vamwe pachino unenge uchirasiswa asi uchida kutotedzera procedure saka ini musandirambe nekuti ndakatozvita ndisiri kuziva kuti ndiri kutoita mhosva
asi ndaitoti ndiri kuita zviri muprocedure. Ofisi ema inowanikwa kuDroga in future. Procedure mungadai makaitera soutaura taita report mungadai muinayo project yakaitwa zvakanaka naka iri registered haina kuipa project development yakanaka zvikuru asi pakuzotema michapo mungadai makapuwa tsamba. Zvino uyu resource monitor mukatedzera resource monitor uyu basa rake chachira ndiro kutongo monitor kuti ma resources ari kuchengetedzwa here. Ndakungotaurawo panyaya yamakombera inotaurwa. Nditakutokumbira imi mambo kuti makombera uyu mumumise kuita nyaya iyi. Nekuti dzimwe nyaya ndakamboteerera yakatongwa 10 class. Anzi nyama sene mwe ndiye Nyamakao. Ko makombera ndo resource person. All right, okay. Akaita kuti imwe nyaya wamambo pachikukoko akanzi ambuya vachitaura kati veema vakauya vakaona vakazotaurwa nyaya dzema22 rinondoitsika yake makombera saka anoda kuti atsurwe nemi mambo. Okay, zvakanaka. Anoramba achipidza vanhu mhosva achiita basa rimwe risiri rake. All right, okay. Makombera. Badra mari yekuita vanhu vakabika. Ndina mari ndakabvisa kuna All right, zvakanaka. Mhosva yenyu munayo matoida varari chekare kuti mune mhosva yekutema miti musina mvumo yakabva kuforestry kunyangwe kuema. Saka nekudaro miti kana ichitemwa inobhadharwa mombe kuti tsiure tsika yacho iyoyo yekutema miti. Aiwa, ndinotenda changamiro wangu ndinoigamuchira mhosva iyo. Zvakanaka. Nemuripo na mombe inofanira kunge ichizobhadharwa by next court date. Andiri patinosangana paya padate inotevera. Alright. Yeah, okay, fine. Now, zvatikuita manje zvokuti mombe inofanira kunge yabhadharwa kuti muripo unofanira kubhadharwa kwamambo mukati memazuva anota 30 kubva nhasi. Manzwa 30 days. Saka munoverenga madate enyu closing date kana uyo anoverenga madate yake kuti apa ndo panoperera chi panoperera 30 days dzedu. Sanzi mombe kana 450. Kana unokushele kutsvaga cash. This is cash senza profit. Mombe haisi mombe. Aiwa. Aiwa, tinotenda changamiro nedare.